Yearly celebration gone wrong. Pane mashoko ari kuti Kapfupi failed to collect his car mushure mekuenda akadhakwa. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muzuva ranezuro 1 June 2025 takaona Wicknell Chivayo achipa comedian Kapfupi another Toyota Aqua plus $3,000 pamusoro mushure mekunge akumbira nekuti akanga apiwa last year yainge yaita accident ikaita beyond. Muzuva ranhasi Kapfupi ari kunzi aenda kunokolekta mota akadhakwa ndokubva anzi agodzoka mangwana ava sober. Zvose izvi zvabuda through screenshot raiswa naWicknell Chivayo paInstagram wopake richiratidza kuti rabva kuna madzibaba Chipanga. This chat ranga rakanyorwa kuti thanks boss, Maskati Murungu, Kapfupi is here, he is so drunk, it looks like this dude is alcohol addict, we can't hand over the vehicle to him. I was thinking kuti auye tomorrow ari sober, because unoti uchimupa mota nhasi yorovera same day, because the previous he had an accident akadhakwa. Izvi ndizvo zvanga zvakanyorwa pascreenshot raiswa iro naWicknell Chivayo ranga richiratidza kuti Kapfupi aenda kunotora mota akadhakwa. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yaKapfupi iyi iri kunzi iyo aenda akadhakwa kunokolekta mota